Trabablas Interchange ndio patiri, iyo yaimbonzi roundabout interchange. So ndaita hangu ndaita live stream, ndasarudza kukuradzai ne live stream kuti munatsoona zviri Trabablas Interchange. Ndio pandiri nhasi apa, ndio pandiri nhasi. So titaure zvatinofunga mukomenti seni maererano neTrabablas Interchange. Regai tifambe. Alright, apa iri ibridge rinoenda kuhighfield kwamachipisa. Even uchienda kutown unokwanisa kuenda neapa. Thank you ari kulike, unokwanisa kuenda neapa apa, unotosvika kwauri kuenda apa. So unozondishuta apa, hey, unogona kurasika kwauri kuenda nako. Ndio patiri. Trabablas Interchange. Yaona yakuna amona Trabablas Interchange ndio patiri. Wow, that's like and this is a Trari. He's on live, YouTube live. He's showing his followers how many people are watching. 61. No way. 63. No way. Bruh. Because 63 people watching right now. Trabablas Interchange. Say it, hi. Stefan, really say. Guys, that's like try to make it live on the description. So which way are we taking this one? This one. So this guy's one. Trabablas Interchange, guys. That's the sort of grades that panoshikisa cross vanongodhumwa pasi pekumhanya. So ndo zviripo izvi. Timu rangu hai. Ndikukuonai. That's like Tisambe tichimuvha. Tutaenda pamusoro. Toaradzana pamusoro. Saka that's like nekushare. Wanyora kuti Trabablas Interchange haisi monetized. And is monetized channel yarovhura nayo live. Yes. Saka unongonyora ngoti Trabablas novhura pakapera pasi iri pasi pakapera 53 pasi pakapera pese iri pese pakapera. Hari pese pakaperera. Pese pakapera. Ngaitifambe munatsoona. Zviri sei hadzirare, ndiripo zviri sei. So apa tikuenda neway iyi. Niroti hadzirare 263. Yes, comrade. Network yatira kuti vanhu vadoni vacho pa 34 network iya vandorwadza kukwira. Hey, aiwa apanofamba nemota iri patira. No, we are to yellow line. Harigandone live network iri kukata. Tikuenda pamusoro, tikuenda padenga. Tikuenda padenga. Tikuenda padenga. Yesi mukoma hatirare ndiri bo Matilda uri sei? Tikuenda soro pacho.
Peter wadi zviri sei Peter? Regai tikwire pamusoro pacho pamareva. Dai live yaita 1000 viewers ka. Ndakazopedza pese. Zvandakaita pane marabha pai. Unoziva update yapa marabha ndangorwa live. Ukaendeko? Handina kuendeko kwe. Ndiri mumba. Rambai makadaro, good job bro. Thank you so much. Brighton muri sei? Yeah, so iwe inoenda kutown ishi. Mind. Right. Iwe inoenda kutown ishi. Ndo Simon Mazorodze. So apa tapa padenga pacho. Dai airoteta so getoni. Aiti. So apa paru up. Up.